Africa Day. Zimbabwe yakachibata, Africa dzonga vakachibata, pasiresa vakachibata, Tsudzurai nthawe ziri kudiana. Muri ya Zimbabwe kandi kuzivise kuti ndiri kunzwa kutsva. Ndiri kunzwa simba rakawanda. Ndiri kunzwa sezviri panapa baba patisaenda kumberi. Kune vamwe vakati nefinyiro ndedu. Mukasvika panotengeswa maruwa hapa. Muna Jackson Moyo Road panotengeswa maruwa hapa. Africa Unity Square. Africa Unity Square. Yes. Ipo paipai. Zvikanza unokwa kwenda. Shoko kuna KP. Right. Nasi pana patisu pamunoya pamhepo. Dokasi Moyo. Ada Dokasi Moyo. Ada Dokasi Moyo. Omfaro wachai. Imo ndombo niyeja zokudzai ya baba vechikuru vakabatwa nemwana wechidiki vari mpaki paipai. Kana takurova Dokasi Moyo, make sure kuti munotora kaka video 30 seconds muchirova jive. Panonyutura paya. Motitumira tombokanda kapa channel. Varachihera muri paipapo. Tona kuti chokwadi Africa Day nase muri kuchapula ndidika. Ichokwadi muri Zimbabwe. Rega nditengere chiti ndine nyaya ndinayo pana pa muri Zimbabwe. Nyaya ndiri kutaura pana pai. Yakaitika mukadiba nzvimbo. Yandinoshevedzera kuti cholocho. Nyaya yakaitika kuti cholocho inoti iyo. Zvakaitika ndezvekuti muri Zimbabwe pane musha wakafa vana vaviri zuva rimwe chete. Vana vepamba ipapo vaviri 9 years ne 4 years vachibva vafa mushure mekungoti mudumbu ende vachiendeswa kuchipatara hapana kararama nemuzukuru zvakare pachisvika shukuru kuti vana vatakurwakereswa kuchipatara vainda kunofa. Muzukuru iye zvakare angane 11 years ndokubva afa zvakare vakomana vaviri nemusikana mumwe chete. Kureva kuti musha mumwe chete wakafa vanhu vatatu nenguva imwe chete, vana vadiki under 11 nematambudziko. Zvadaro muri Zimbabwe vanhu vakanetseka nekuitika kuchiitiko ichi vachibva vachiedza mubatsiri ngaapinde mukati meguta atirisi chichiri kuitika panapa. Mubatsiri achisvika ipapo akachema akatora nguva chete panapa handisi kuchema nyaya yekuti chichiri kuitika ndiri kuchema kuti here vana here vadiki vakadaiswa under 11 years havasati vaziva upenyu varoda kutobatsirwa varoda kukurawo zvakare vagoita misha yavo. Asi ndiri kuchema nekuti zvandiri kuona pano wadya ndiri kusevedzera kuti huku yadya mazai ayo. Pakataurwa shoko iri vanhu vese vakagara pamusha uyu vakaita wiki kureva kuti hapana chabuda kunze kwemusha kureva kuti zvese zviutika zviripo panapa. Zvadaro muri Zimbabwe zvikanzi ndakutaka kuita basa ndoda kutora zvakakonzeresa asi zivai kuti vedu we namba yange isati yakwana but zvichabuda zvega kuti muzive kuti kana yange isati yakwana yange iri namba ngani yaifana kusvika papi uye zvenge iri namba yei akakonzeresa zvinhu izvi uye ndiani aroshiwere benefo vakachwemba. Zvadaro mukoma wangu pakaenda kunobatwa chinhu ichi chakanobatwa muri mubhedroom mababa but nguva yakabata mubatsire chinhu ichi akatsva mine mitatu yese zvigumo 3 zvigumawo kuminwe yakatsva kutsva kumweke cheko kubatana kutobatana cheko bata akati handisi kuenda ndichaenda kuchipatara ndameka sure kuti chinhu ndachibvisa pano chikonzero ndikabuda pano ndichienda Zimbabwe namba irida kubatsira apa iyi namba 5 wangu vafa vatatu but pane vaviri vafa vanhu vacho vakada kuvatwa kuora wacho ndiri kutovaona izvozvi varipo pano ndakavatarisa munhu wese akaita wiki. Baba Isabel muri kuti mubatsiri paakasvika mushure mekunge pane vanhu 3 vanga vafa. Vanhu ava vakarwara here kuti vazotisiya ainguti mudumbu muri kudumba hapana akaita 30 minutes vakatozotakura kuendeswa kuchipatara nenyaya yekutoti vanhu vari kuti hatichazivi kuti vapenyu here kana kuti havana. Vachisvika kuchipatara pana kaita nguva vari vaviri vachibva vafa kudaro umwe akatosara ari munhu akanaka kumba achibva ngotanga kungoti musoro ndobva takura zvakare achinosvika kuchipatara zvakare achibva afa. Zvikanzi kurutsa nekuita kwese yange iri tirike nguva dzevanhu varwara but vanhu vane zvavaitwa asi mubatsiri paakabata zvinhu izvo akati hei ndofanira kusiya ndauraya chinhu chipano chikonzero mukamira makutomboita zverufu zivai kuti musati matotora ivava kune vamwe vari kufa zvakare asi nhamba handikuudzei but vanhu vacho vari kunzi vafe zvakare kuti nhamba yemunhu ikwane zvakaita kuti munhu wese anga aripo ipapo afrize panenge pakaipa right. Pakabatwa chinhu chimdzai muri Zimbabwe pane nyaya yese kana muchiti pakabatwa chinhu chakabatwa chaita sekunonzi chijira chine zvinhu zvakaputirwa mukati chichasinge chinofema but pachakabatwa chakaita moto wokuti maoko emubatsiri akatsva but icho chichitariswa hachina kutsva kureva kuti icho ndo chaipisa maoko emubatsiri icho chisingatsve nokuti aifunza kuti moto wabuda pachiri kana moto wabuda pachiri icho chaifanira kutsva zvakare chikonzero ndichanga chichifuta but zvakafanana nesimbi ikaiswa mumoto iwo ndiwo unotsva but simbi inoramba iripo ndo zvakaitika apa chadaro
zvikanzi unza mvura dzangu nezvaitika chichipo chanzi pachava iko chinonzi chafemi chafa hapana kuita maminutes pakasvika umwe baba vanogara about 700 meters kubva kumba kwavo kusvika pambapo vachimhanya vachiti ndafukama ndateterera vachirova maoko vachisvuta bute vachiti izvo hongu ndiri kuziva kuti pane chinhu chamabata pano mubatsiri but ndiri kukumbira mundiregere chinhu chamabata pano hachisi chepano ndechangu ko chiri kutsvageiko pamba panga pane basi apa zvikanzi vanhu nyererai munzi mashoko ana baba zvikanzi chiko chinhu chamabata panapa hachisi chepano zvikanzi kana chisiri chepano chawanikwa sei pano zvikanzi regai ndikusivisei ini chinhu chakachitenga mari yakawanda ndakachitenga mari yakakosha asi zvakaitika ndezvekuti neumwe wangu wepano taifambidzana andiudza akatumira shoko kumba kwangu hakuna kunaka kune vasvika ikoko chinhu chako chidikide chako chinogona kubatwa chinogona kufa ndopatisa chake chichauya kumba kwangu pachauya kumba kwangu ndopachauya kuno ishi chichauya kuzomiririra chaifana kuponda kana kukuwadza vanhu pano nokuti chauya kuzomiririra asi bazochibata saka ndapota zvangu musauraye chinhu changu ndechangu apo changa chatourawa chichipedza kuurawa kudaro babava vachibva vati munenge mandiuraya zvikanzi chishedzai baba vepano vatiso vari kuti kudini mashoko ari kutaurwa nemurume uyu baba vepano vakanzi vapinda muchimbuzi vachinosvika muchimbuzi kandigeti havachawanikwi baba vakutsvagwa baba havachawanikwi baba vari mukati mekutsvagwa kudaro vachibva vafonerwa ndokubva vadavira foni vachituka vachiti izvo godobori kana kuti muprofita wenyu wauya chakati chake aya mashoko aibudisa kumurume uyu aive kutuka mubatsiri akangauya pamba endi vatiza pamba pane rufu rwevana vavo pane rufu rwemuzukuru wavo variwo baba vepo zvakaita kuti vanhu vese vaperirwa kuti basa rerufu rwepano ruri kuchipatara vanhu vari kumochari vachanotakurwa sei ivo baba vepano vatiza zvikanzi iko kwandiuyi zvamunoda kuita zvese itai mese ndokuti nemubatsiri vabereki muri pano musatora vana ava kumochari siyai mitumbi iriko kumochari baba ava vane imwe nyaya neni isiri nyaya yataya kuzobatsira pano nokuti nyaya kuzobatsira panapa naivo ndeumwe munhu atendera but vaifunga kuti pachauya pano pachangoitwa imwe iyei yes ndichakoniwa basa saka vane nyaya mbiri dzebasa randavinga pano nebasa rekunditukira vabereki vangu pakataurwa nasawira wababa ava kuti regai kuuraya chinhu changu nokuti ichi ndechangu changa chauya kuzoita basa chababa vepanapa chauya kumba kwangu chakaenda kumba kwasawira chakaitwa sei right baba risati asvika ipapo zvadaro mukoma KB zvikanzi izvo aiwa nyaya enda kutaura panapa ndeyekuti dzoka murume hauchadzokeri nyaya yekuviga vana vako haichadzokeri nyaya yerufu rwepano dzoka tizotaura mashoko awaite ekutuka amai vangu ini ndaya kuzokubatsira mubatsira kudaro mubatsiri zvikanzi ndakukupa mahours mazuva anokwana kuita 2 rechitatu kana rasvika usina kuuya uchauya hako ndokuita 1 ndokuita 2 nezuro ndio rakarizuva rechi3 paka baba vapindira pamba vachipindira pamba idzaibury yezimbabwe baba vakasvika vakazvimba huma manza vakasvipa manza vakasunga ruoko asi ruoko rwavo vakatodambura ruoko rwehembe yavo ndokuita bhandi rokuita senge bhandeji rekuti kana munhu akashikoka ruoko anenge akarirembedza muhuro achisvika ipapo anobvunzwa kuti sei zvikanzi handisi kutoziva kuti panapa ndauya sei uyezve kuri kuti nditoudzwa nemunhu ndakakuwara pamhanza ruoko urwu ndatozviona ndichisvika panapa ndichiona vamwe vana vangu ndo pandatozoziva kuti ndasvika pano ndokubva vanzi masvikaka mubatsiri ndiri kukumbira kuti muende kunotora chinhu chenyu kwamakachiendesa kunova ndokuri chinhu chakazouya pano chikabatwa but musati maenda ikoko vakomana vemuvhileji endai munodana baba vekuuya panapa haichisiri mhosva nokuti ndio vakataka kuuya pano vaine mashoko avo ndizvozvo baba akomana amai kumaguta vakanaka kumurume uyu murume achingosvikirwa achibva ati baibai chinhu chako chogona kurarama ndokumanyawo ndokusvika baba ndokuenda mberi kwaka ndiposho uyu kayemba tinoshanda tese hogu but apa tiregererewo apo ndaida kubatsira vanhu zvakaramba udza vanhu vachokwadi ndatiweni chinhu chako ndokupiwa plesiri rakakapotezwa ndi chinhu chako ishi murume kwakuramba kugamuchira ndikanzi chigamuchidzai iye mubatsiri wacho mubatsiri ndo akazogamuchidzwa zvinhu zvakafanana but iwo pakutaura pavo vanoti
ma kgs, ma weight, power. Ndo dzakasiyana. Neko vakanotora varume ava kumwe chete but mari dzavaibhadhara ndo dzairatidza chawatora chihombe chawatora chidiki. Yes. Pakufamba kwavo. Saka uye akati hapana zvanichataura kana inini makamboona mukoma KB mainda kumombe warohwa unonotora mukoma wako unouya ukamutungamidza kumberi kuti hawa ndazoya nemukoma wangu iwe wakamira pasaiti mukoma utava kukiwa futi Votambidzwa uchamira here iwewe. Baba Isabel, vana vakashaya ndeva baba vakawanikwa vane chinhu mumba. Ichokwadi. Ko baba vakaurayirei vana vavo. Ipapo manje inzwe kubaba bati vaitoda kwanzi kwavakapiwa mushonga uyu kuti vasimudzire zvinhu zvavaida paitodiwa vana kuti padiwa vana vanokona kuita 5. Vamwe 2 vakanga chitoripo ipapo vanga vari vanhu vakuru vaitori mukoma nemuningi vanga varipo vaitonzi izvo nemubatsiri pana nonzi nengere right. Ndataura mashoko iwawo ndataura mashoko muiti wezvinhu zvaasipo endai muno mubvunza kuti vamwe vaviri vangasara ndevapi achivatudzira sukanzi ningi wasara patona nanga achiramba. Hey, mushonga wanga uri wei? Mushonga wawo wekuda kurima mukoma KB. Kurima. Wekurima. Kucholocho kunorimwe. Andiziva pati kuti zvinoshamisira zvinorimwa. Kwete hazvina basa kungave kugori kana kuri zarabani kune mbiri yokurima kana forge kana kuti cotton. But ndiyo nzira iri kushandisa kurima nayo kuti iwewe iwe pachavo baba vane vana 5 3 2 ndo vakafa plus 1 musukuru wemwana komana akaita zvekumitisa mwana kaiwa panapa pamba achipano wavaida kuzopedzesa ndo ku next door. Ndiwo mushonga wacho rekuti kana uchizorima iwewe mari yacho ichadyiwa nani? Aleki Macheso akati pfuma yacho unoidya nani? Wapedza vana. Ya, zvakaoma Zimbabwe tiri kudzoka kwamuri tichitora nhare tichitora mamessages enyu kuti tinzwe kuti munoti kudiniko neichi chapfapfaidzwa naBhozhongora nkati machirongwa Bhozhongora segment part 1. Titendereka timbopinda muchitoro nevasawira vedu. Paka Harare South Park chiri kuti kudini? Muri yaZimbabwe nechitiko chakaitika musi weFriday mukati medzimba yatinoshevedzera kuti iyo Harare kuSouth Park. KuSouth Park musi wechishanu izuva rekuti kune imwe kereke ine zita inozivikanwa mukati menzvimbo iyi yakaenda pavanonamatira panova ndo pamuzinda wavo vachienda kunonamata ipoko, asi ranga riri zuva rekuti haisi service yekuti vanhu vese vanenge vachinamata vari ipapo. Ranga riri zuva rekuti izvo madzimai voga vasangane. Munozviziva kuti kumakereke kune zuva rinosangana madzimai vanenge vaine dzidziso dzavo, dzimba dzavo dzinofanira kuitwa sei, pakunamata chimadzimai chinamata chedu chakamira sei, tinofanira kuita sei. Vari ipapo vakasvika panguva yekuti sezvo pari pakereke pari pasendi pavo, regai timboenda kumugodhi wemvura tigochera mvura tigokwanisa kuona kuti matiri kunamatira Mwari sezvo chida vakachena, Mwari havadi pane tsvina tichigadzira mukati menzvimbo yedu, asi chinogona kuti isusu patiri pasawanike tsvina inenge iri mvura. Ndokusaka takaisa mugodhi kuti tinenge tichigeza zviri pano tichigeza mudhuri wedu pamwe chete nekumwa tiri panapa. Nguva yakaenda kumugodhi mukoma KB vachinovhura mugodhi unokiwa, asi pazuva iri wanga usina kukiwa. Hamene chakamboitika kuti mugodhi uyu unge usina kukiwa ende uine chivharo wakavakirwa mune zvakanaka. Ndo pavakapinza chikeni mukati vachinochera mvura, pavakabudisa chikeni chemvura vachisanganisa kuti vagotora mvura iri mukeni nokuti chikeni ndo chinoshandiswa nzira yekuredza nayo mvura muchiibudisa. Vachibudisa chikeni mukati menhingimu memugodhi vakawanikwa mubhaketi makauya muine juice remwana. Zvikanzi juice ko juice rakapinda sei? Ndokubva wadongora zvikanzi tiri kuona senge mune chibhegi zvakare. Pfungwa dzavo vanhu vakanga vari pakati rediwa zvinoitika kana mugodhi wanga usina kukiwa aripo akatozokana chibhegi chakaita chinenge chine mapamba. Ndobva vapinda zvakare keni rokuchera mvura. Vachinochera mvura ndo pakazobuda paitori nemwana atori muchibhegi ichocho anga ari mumugodhi. Apa ndiwo mugodhi wepachechi. Saka mwana abudiswa ipapo kusvika mapurisa vazoshevedzwa, mapurisa vachiita basa ravo. Chinova chinhu chakasiririsa nekurwadza vanhu vakawanda. Madzimai vakanga varipo muri yeZimbabwe vakatopfeka maunifomu vauya kubasa raMwari kuzodzidzisana zvinoenderana kuti denga rinoda vakachena sei mukati mavo, asi munhu kusvika pakutakura pamuviri atakura pamuviri, kubvisa pamuviri kana kuti kubara mwana akatokwana kuenda kunokanda mumugodhi wevanhu vepachechi pakereke
muri Zimbabwe zvinorwadza sei. Vamwe vari kuenda kumasowe, vamwe vari kuenda kudzin'anga, vanhu vachidyiswa mishonga yakasiyana neminamato yakasiyana kunorara musango vachizama kuuchikwa kuti vaite pamuviri vaone chinhu chinonzi mwana. Asi vacho vari kuita vana vacho vari kunosvika pakunorasa mwana, achirasa kudaro ari kunokanda zvakare mumugodhi munomwa vanhu mvura pachechi. Mwana anga akatofa. Mwana anga atofa. Anga ari mwana ibaba Isabel. Mwanasikana. Ya, pakaipa. Hapana ati abatwa, hapana ati azikana kuti ndiye akaita uno wakashata uno. Iko zvino zvapana asati asikana bati. Chandoziva ndechekuti vakomana sezeta rapinde vasikana vari ikoko kubasa kwavo. Izvezvi vari busy kuti asi shoko randinotaura nderekuti kumapurisa avazi maprofita, avazi kana varoti. Vari kutotsvaga vanhu vekushanda navo kuti vanenge vachiziva runyere kupe nevanhu vanga vachiziva mukavatipirawo vane chokuita kuti vatsvage nyaya iyi kuti yakamira sei uyezve akaita chinhu chindiani. Ya, zvakaoma. Nai baba Isabel, tisati tazopaka mukana vateereri, chii chinoita kuti munhu abate pamuviri handitika ochengeta pamuviri apa 9 months kusvikira ka apona obva ka arasa kana kuuraya mwana. Mukoma KB, nyaya iri ipapo yakareba ende pane nyaya dzakawanda dzine chokuita nekurasa vana. Tikaenda kuzvipatara chako chaiko vanotaura vachiti namba yevanakadzi kana kuti yevakadzi vakabereka vana vachinorasa, namba iyo mukaitarisa haiko kujere, iri kufamba panyika. Vanototi iwo kana munhu achingopedza kupona munhukadzi anofanira kuve aine munhu anomuchengetera mwana, achimupa mwana chete achiyamwisa iwo vachichengeta. Nokuti vanoti iwo kana mukadzi achingopedza kupona ane kukanganisika kwanoitika njere dzake. Anoda muchengeti wokuti dzimwe dzenguva 3 to 4 weeks aine munhu anenge ari padhuze naye wokuti akampa mwana akayamwisa iye utora mwana uchengeta, akampa mwana mwana akayamwisa iye utora mwana uchengeta, vachimuchengetedza kusvika vakuona kuti munhu ari right. 2, vamwe vakaitora pamuviri apa nokusada nokuda kwemistake asina kana chainacho zvekuti akafunga kuti paupenyu hwangu inini chaiye handina chokudya kana mafuta ekuzora handina, ko ndikazoita mwana anoda pamba everyday, anoda nepukeni everyday, ndichaita sei? Akangokurirwa nefunga idzodzo akunorasa mwana. Ya, pakaipa. Vamwe vacho vari kuti iwo ndakapiwa mwana nemurume tiri mukati mekudanana, asi tichidanana kudaro nhasi ndazvitakura haachandida, ndotambura here nemwana bhati baba vacho ndichivaona kuti vari apo awo ofanorasa mwana. Umwe anoti iye pandairarema mune zvakanaka ndiri ndega, aiwa ndaidya mari yangu ndikabuda ndikaenda kubhawa ndikanoona $10 ndeyangu, ndikaona chikomba chikaiguma kwangu ndikaona $3 ndeyangu, ndichidya ndega. Ndakazoita pamwiri nekuti sei nokumanikidzwa, asi iko zvino zvanditakura pamwiri ndikaenda patouchline ndikafamba pane varume chiwangu ndikageza sei hapana chandida, ndoranga riri basa rangu rekuti ndiwane mari nenzira iyoyo. Saka zvandazvitakura ndichawana mari sei obva abvisa. Pane guchu, pane zvakawanda zviri kukonzesa vanhu vaita zvinhu izvo, asi shoko hombe rinoti zvese zvamuri kuita zvine maturo nokuti muri vaurayi. Ishokwadi, kana mutemo ukakubata unopinda mukati. Regai tizonzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudiniko. Chirongwa Bhoshongora segment part 2 tachikoserwa nevasawira vedu. Paka Manicaland chiri kuti tani papa Isabel. KB, nyaya ndiri kutaura kuManicaland pana pamuri yeZimbabwe. Ndokumbira mundinzwisise. Ndange ndiri kuti mukuzama mukoma KB. Ndine vanhu vanenge ndichida kubata. Avazi kuda kubatika. Asi tichazotaura nawe chikonzero chokuti ndakwanisa kutaura neumwe utungamiriri uri panzvimbo yepachikoro chandoda kupinda. Chikoro chandiri kutaura ichi chiri mukati menzvimbo yekuManicaland. Zvachiri kuManicaland, chikoro ichi primary school iri mukati menzvimbo yeNyasura. Nyasura. Okay. Ine vabereki vari kuchema nenyaya ishi. Pachikoro apa primary pane mwana wechikoro grade 7 akarovha kuchikoro, ndokuita mazuva asingaende kuchikoro, ari mwana musikana. Achirwara kana kuti asingarwari? Ndopandoda kunosvika munenge muprofita muzukuru. Chipo chinosvika riri kweshe. Chagara chiripo. Kwakataganiko. Nicodemus. Kukauya niko. Mweya ukati kudi. Simon Peter. Kudi nyenga. Adam. Ukapedza Sera. Mother Mary. Cha. Inzoburi yeZimbabwe ndazvadenga. Zvadaro bapati. Teacher vane moyo vanokwanisa kuti klasi yangu ndofanira kuti ibudo iri pamusoro kuti ndizikana ndiri kushanda sei. Zvadaro vakateverera teacher vakateverera pachikoro apa
ndi teacher wechikadzi anodzidzisa grade 6 wobvadzisa grade 7 achidzidzisa vana ateverera akasvika pakunosangana vabereki kuti mwana wangu ari kupi chinova chini chokuti muri yaZimbabwe mukanzi kuti kuda ticha kadaro simudzai maoko nokurova maoko vane rudo nemari yamunobvisa kuti vana vadzidze abereki vevana vakazouya nemwana zvikanzi akutogara kumashopuko ane umwe munyingi kwana wana ikoko imbo mubvunzei semudzidzisi wake kuti ari kuita sezvikanzi uya pano zvikanzi inini manje ndiri mudzidzisi handisi mubereki ndokurova seusika kuchikoro mwana hana kutenderera mukoma KB akabva ataura ka1 zvikanzi madam mam regai ndikuudzei handisi kuya kuchikoro chikonzere pane zvandakavhunduka ndakatya senhengi ticha nhengi vakandiudza kuti ndokuda mwana uyu mwanai mwana musikana grade 7 14 years wo amai vakanga vauyawo neimwe hama yawo ikatotema zijamu ikati mwana uyu ngwese asi kutotiudza zvakarongeka zvataita kuti tiende kumudzidzisi onai mashongo abuda vakati no hatitambiri chidaro musarore mwana kwete mwana vaichoda kunara kumudzidzisi shamu yakaya mudzidzisi vacho Zimbabwe nguva dzaswedera tiri kukanda mubvunzo une mubayiro wefood hamper manje saka gara wajoina platform National FM WhatsApp channel handiti chokwadi wandwa mumugodhi wepacheche endai izvezvi pachannel motomuona pachannel kamwana kari muchibhegi muchiona kuti iri gumbo iri ruoko uyu musoro ari muchibhegi abudiswa mumugodhi mune mvura yanga ichimoni vanhu vepacheche zvakaoma chokwadi nyazura raichaitika vatemwa jamu kuda manonzi constable jamu asagent jamu ndakabva vauya ipapa vari pasouth atone apa zvadaro baba pati zvikanzi nemudzidzisi no asirizvo zvamaita iyi ndo protocol chaiyo totevedza mutemo ende hatisi kuzazvetauro remwana ndizvo here dzimwe dzenguva ndichasaidi chikoro ini semudzidzisi uyezve ndine chimwe chikamu nechimwe chigaro chandinacho kuchikoro ikoko handisi mudzidzisi chete ndokuenda iri ranga riri zuva rekuvhara vachibvaunganidza mamwe madzidzisi zvikanzi ndonyaya nemwanai zvikanzi no shedzai vana vese magrade 6 and 7 vese 1 by 1 baba pati baba Isabel Zimbabwe baba Isabel Africa baba Isabel chinzwai mashoko aitaurwa nevana umwe akati ndakanzi apa ndiri kuzama kutaura ndakanzi handizi ndomati nzira inoshandisa kuyamwiswa mwana nawo inde akamira zvakanaka yes mudzidzisi ari kudzama mudzidzisi dai uri wangu umwe akanzi uniform yako mayakasvika zvakakufita dai uri wangu umwe ainzi yakazowanika zvikanzi nevamwe vadzidzisi andemisa sandbox munogona kunge mune zvinhu nekuti vona vana vese vachitaura izvi vanozviziva kuti box iri basa ravo ndiri vachinopinda kudaro vari kuona makanyorwa kunzi mwana asina kuisa zita rake zvikanzi inini vakanditi nzira yandinoshandisa naye kugara koita umwe akanzi bvisa chipfeko chako chemukati undipe ndochida chikonzero wakandinakira ticha uyu nditicha uyu wepachikoro iprimary vakomana maiona nyai toita sei nyaya ichibva yamiro zvikanzi tosangana pakuvhura vabereki vachibvanzwa nyaya izvi vana vechikoro vakaenda chinotera kuvabereki vavo right yavhurwa chikoro deputy head ndobvadza headmaster zvikanzi ndakupai basa itei nyama nyaya iyi nyorerai tsama mudzidzisi SDC committee ichibva yapa chikoro ikati nhai matisha nyaya yetiri kunzwa iyi indava zvikanzi honai tiri pazororo takamira kuti vanhu vadzoke kana vanhu vachinge vadzoka toda kunyora tsamba togamuchidza chii mudzidzisi uyu but pane kutaurika kwakaitika mudzidzisi achibvunzwa zvikanzi saka munoti here ndaikwanisa kukombisa vana vese pamwe ndandakadhakwa handizivi apedza kudaro
iko zvino zvikuti achigamuchidzwa tsamba iyi mudzidzisi haasi kugara pachikoro nokuda kwokuti pachikoro paari atori nenyaya dzake dziri kunetsa mushure memba yake nemudzimai wake pane kuwirirana kusingaiti kwokuti mukadzi akasvikawo zvakare pakuenda kunoripota kumatare edzimhosva. Saka mudzidzisi uyu haazi kukwanisa kugara pachikoro mudzidzisi uyu nokuti nemudzimai wake vari kunetsana nyaya dziri kunetsa kumatare edzimhosva ari kumbobuda pachikoro achienda kumatare achidzoka pamba dzimwe nguva mboenda kumapurisa. Saka hasati ane zuva rakakwana rekugara pachikoro zviri kutaura nemadzidzisi kuti timugamuchidze tsamba iyi pari kuda nguva togarawo naye pasi toshevedza komiti toshevedza vadzidzisi toburatidzawo tsamba dzakauya pasachizeti box pamwe chete nemwana akatanga kutaura nyaya iyi. Mwana uyu akutaura anoti iye ndine witness musi wandakabuda pachikoro tachaisa takuenda kumba ticha vakatitevera kana muchida kuti bvunzai mwana nhengi grade 3 mumubvunze chii chakaitika ndisipo mubvunzei izvezvi ndisati ndasvika paari. Mwana ndokuda no grade 3 zvikanzi musi wakati makaenda kaenda kumba nani zvikanzi ndakaenda kumba naIsabel. Uchende naIsabel makafamba sei zvikanzi ndakabuda pachikoro tasvika apo mudzidzisi nenge vakatitevera ndokubva vanditi iwe wachienda handiti kumbaona kusiya ndokusara neuyu. So vana vachaziva kuti dzimwe dzenguva paakasara neuyu zvakaitika ndezvekutaura chetere kana kuti kana kuti pavana vese vari pachikoro zvakagumira ipapo chetere kana kuti pane vamwe vachiri nesiketi inoda kugarirwa pasi. Vabereki vari kuti zvikoro zvakavhurwa kare sokureva kwamaita sei munhu achiri pachikoro ucho. Hofisi inoona nezvedzidzo kumaNikaland tingati kunyazura vakakwanisa rekusvika ikoko vachiendesa nyaya iyi vabereki ava. Ndiri kuona sekuti vanga vakamirira kugara pasi nechikoro kubva kuutungamiri wechikoro votaura nokuti vari kuti iwo kana agamuchidzwa tsamba takukwanisa kufamba nekumirira kunzwa kuti nyaya yapapi chikonzero ndiwo vanosimba rekuenda kumberi. Asi kana zvichikwaniswa sokureva kwatota panapa kuti izvo zvasati vapa munhu tsamba vakatinonokera takuendedo pachikoro tirati tiwaudze kuti kwemunhu ari kudai pano chikonzero hatisi kuziva kuti vana vakabatwa vangani ende kuofisi varidza kuti hasati zvasvika chikonzero uye hasati agamuchidzwa tsamba. Chii chiri kunonotsa kuti mudzidzisi apiwe tsamba and kana chikoro paitika nyaya dzakadai ndofunga kuti Ministry of Primary and Secondary Education inofanira kunge ichiziva ichokwadi nyaya iyi zvokutoti nhasi tikafonera vataungana ndoro mutauriri weministry iyi anofanira kuita sei kunge achiziva achikomenda. Tikafonera minister kana permanent secretary anofanira kuti achiziva ka nyaya iyi. Sei chikoro chiri kuramba chakabatirira nyaya iyi vasina kuiendesa kumusoro. Ndichibvunza mutaura nechero naye anoti iye munhu uyu tichivhura chikoro tsamba tinayo takatoibata takamirira kugamuchidza but haasi kuwanika kuchikoro nedzimwewo nyaya dzandabvunza kuti saka akutiza here pachikoro apo vapupura vachiti mhosva anayo mushure mekutaura naye richizvinzwa ende tsamba toda kumugamuchidza but haasi kuchigara pachikoro nekuda kwenyaya tiri kutozivawo yekuti nemudzimai wake pane kusawirira kuri kuitika kwekuti mudzimai wake akaenda kumatare edzimhosva ari kugara ari kumapurisa ari kumatare edzimhosva pachikoro haasi kuwanika. Saka tiri kuti zuva ranosvika pachikoro tobva tasvika uku vabereki vari kuti hei baba Isabel handiso HR zvangu munhu anofanirwa kunge asiri kuenda kubasa kwemazuva mangani nokuti matauro amuri kuita ka ticha hasi kuenda kubasa kwa vana vakavhura rini chava nema-weeks mangani akatora here ma-off days kana akatora ma-off days pane adresi yaunosiya akavanyora kuti panguva yanenge ndisingauye kubasa mukada kunditsvaga ndinenge ndiri kuHealth Solutions. Madzikadzika papa handiti ndinosiya nhamba dzanesi of kin wokuti munobata munhu iye kana muchida kutaura neni panguva yanenge ndisiri kubasa. Mudzidzisi uyu ari kuenda kubasa here kana kuti haasi kuenda kubasa. Kana asiri kuenda kubasa it means kuti ava nemazuva asiri kuenda kubasa and imhosva kai and adresi yakasiya pakatora inoti kudini ende ndine pandisati ndadzika ipapo nokuti ane mashoko zvakare mudzidzisi uyu ari kutaura mushure mekuti iye ari kuti izvo kana imimi vamwe mazwadzikadzika dzangu dzitori nani pane dzimwe hold on iyo haisiri Zimbabwe hold on takuda kukanda mubvunzo uchahwinisa munhu